Tinotenda zita rangu ndonzi Adlife Mdzingwa. Ndiri National Coordinator weSangano reCommunity Water Alliance. Ndiri National Coordinator weCommunity Water Alliance. So zuva ranhasi taungana nevatori venhau tichida kuvazivisa chirongwa cheproject yatichada kuita ichange ichifokasa nenzvimbo dzinoitwa zvemining. Tikutarisa dambudziko riripo zvinezvi nderekuti mvura iri kushandiswa yakawanda pazvicherwa zvakaita selithium, chrome negoridhe. Saka zvaita kuti mvura yepasi ground water iitewo shoma nekuti zhinji inenge ichitorwa ichibatsira pamaprocess iwayo, uye imwe inenge ichitorwawo mumadhamu. Saka chirongwa chatinacho ndechekuti titsvake kuti pangaitwe sei kuti pakucherwa kwezvicherwa zviitwe munzira yekuti inochengetedza mvura yenyika, yobatsira kuvandutsa donzvo regutsa ruzhinji nerekuti vanhu vange vaine chikafu, food security munyika. Saka nhasi tatine majournalist tichikurukura navo kuti zvii zvingaitwe, matambudziko aripo ndapi, uyewo zvekare pane dambudziko rekuti panoitwa zvemining mvura inozobvapo inenge yasviba. Madisposal airi kuitwa, imwe yacho inoiswa kuground through anonzi matailing dams anoitwa kumining ikoko, kana kuti imwe yacho inoiswa munzizi isina kumita mastandards akanyatsomira zvakanaka. Hongu tiri kushanda paproject iyo neEMA neministry. Takaita meeting neministry of lands vakatiti tinyore gwaro rekushandidzana pamwe chete inonzi MOU kuti tinge tishandidzana nemabatiko ehurumende ane basa rekuti zvinhu izvozviitwe. Isusu chatinouya kuzoita sezvizvarwa zveZimbabwe kusapota hurumende kuti zvirongwa zvayo zvakaita sekuti mvura iwanike kuvarimi vadiki anonzi small scale farmers, uyewo nemanharaunda ari kunzvimbo dzinoitwa zvemining inge ichiwanika mvura yekumwa. Saka tine gwaro ratichanyorerana pasi nawo rinodonongodza mashandiro atichange tichiita nehurumende pamwe chete navo. Saka tine EMA, tine Ministry of Environment, tine Ministry of Lands vatichange tishandidzana pamwe chete navo, nemamwe mabandiko akaita sezino atineshanda pamwe chete. Muchaona kuti hurumende ine chirongwa chairi kuti mavillage development village business units chairi kuita, and panguva isinganayi mavillage business units iwayo ana achitora mvura ground water resources. Sezviri kuitika kune dzimwe nyika dzinoshaya mvura zvakaita seIsrael, dzinorelaya paagriculture yayo nechi mvura yepasi, nekuti nekuda kuchinja kwemamiriro ekunzi hatichamiriri mvura yemuchadenga, nekuti pamwe yakuti inouya, pamwe haiuyi, pamwe inononoka, pamwe inenge iri shoma. Saka kana maground water resources akasachengetedzwa zvakanaka, hatina mukana wekuumba mavillage business units iwayo tichishandisa mvura iyoyo, uye inotibatsira kuti madiridziro anga achifambira mberi kunyanya-nyanya kunzvimbo dzisina mvura dzakaita sana Bwera nedzimwe nzvimbo dzisinganayi mvura zvakanaka. Saka ndo zvatiri kutarisira kuti chirongwa icho chinenge chichibatsira hurumende pazvo zvakanaka. Masimba John Manyanya, ndinogara kuRumonzi. Ndinosenza neSimkai Residence Trust. Simkai Residence Trust inomirira vagari vemuGoromonzi, Goromonzi yese zvayo. Dambudziko guru ratakatarisana naro Goromonzi kwezvinezvi nderekuti vanhu havazivi maimplications emining munzvimbo. Tine dambudziko rekuti vanhu vazhinji vanoona marori emaminers achipfuura nemurodhi, asi havazivi kuti pane zvimwe zvinhu zviri kusara zvichiitika munharaunda yavo zvakafanana nemachemical pollution yemarivers, yemasources emvura, pogaita pollution yenge, yeatmospheric pollution, yemweya watinofema. Izvi zvinokonzera urwere. Then tinoita nzvimbo inosiyiwa mvura nemaminers, anditika matailing dams ari kutora machemicals, matailing dams anoaffecta mvura iri musubstrata iri pasi. Saka zvese izvozvo zvine impact panyaya yemvura yatinowana yatinge tichida kuseenzesa kunwa kana kuseenzesa mudzimba. So problem huru iripo ndeyeruzivo rwekuti maminers havasi kuuya vachinyatsotsangura maactivities avo munzvimbo vachiratidza vanhu kuti tikadai zvichazoaffectai zvakadai. Chazvinoreva futi ndechekuti mangwana zvinokonzeresa conflict pakati pemaminers. Vanhu vaakuziva paya zvinokonzeresa conflict pakati pemaminers nevagari. Ini ndinonyanyotarira maminers ane yatingati abrogation of responsibility yekuti
havasi kuita zvese zvavanofanira kunge vachiita munharaunda kana vauya kuzoita maactivities avo. Ndinopa muenzaniso wekuti vangadai vachiuya vachisvikotisiyira mahospitals nemaclinic, nokuti ivo vanonyatsoziva kuti pakaitwa maini yavo, pakaitwa environmental impact assessment, pakanyatsotariswa kunzi pachaita zvinhu zvekuti nezvekuti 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 zvichaafekta upenyu hwevanhu. Following on that, vangadai vakaitawo project iri parallel kumaini yavo yezvekuchengetedzwa kweutano. Tine problem yekuchengetedzwa kwemaroads because mamains mazhinji anotakurwa nemarori mahombe achienda kune dzimwe nzvimbo. Zviri kuuraya maroads izvozvo. Vanhu vachada kuzotakurwa nemotikari nemaambulensi kubva kudzimba mavo vachiendeswa kumaclinic zvinenge zvonetsa. Saka dambudziko guru ratinaro nderekuti mamining activities ari kukonzeresa kuti pasawana kutaurirana kwakanaka pakati pavo nevanhu, uyezve pakati pevanhu nevanhu vanovamirira muhurumende.